Extra entertainment music. Amise wese jamzi Aizamzi 49 chekugaza base good life ndoidau ndichikura vainditirombe asi nasi ndiri kuda mukombe ndiri mudiki handisi muhombe namo yandisvidza kumahombekombe ostifa baga ndiri kushanda kushingirira kuti mangwana ndigobudirira vavengi teza kunditsikirira hanzi manyora ubudirire ndiri kushanda kushingirira kuti mangwana ndigobudirira vavengi teza kunditsikirira hanzi manyora ubudirire ndiri kushanda kufaitira muka kuzama kumiramira mwoyo yawe nemakwati kunge kamba ndivana judhasi vachandiramba vanofara ndichishamba pistem nada ndazviramba negodo rawo mbiri yasvika juma ndasimbiswa nevatorwa nehama hanzi mupana uyu akauma aita bhege ndeaita chikwama vakandimako ndiburidzira mapanga ndaivaona kubva pakutanga vane skiri rechidingadinga nchavatsenga sechibage chekukanga ndiri kushanda kushingirira kuti mangwana ndigobudirira vavengi teza kunditsikirira hanzi manyora ubudirire ndiri kushanda kushingirira kuti mangwana ndigobudirira vavengi teza kunditsikirira hanzi manyora ubudirire ndiri kushanda kufaitira muka kuzama kumiramira ndiri mudiki handisi muhombe namo yandisvidza kumahombekombe mwari ndoda lef ive oto ndidi lef yekuona pafoto ndoda inobvira ichispaka semoto iya inodiwa nevanhu loto manje ndicharamba ndichizama chero zvangu ndichishorwa nehama namo ndoda kuti ugotama mweya yakaipa pamwe neminyama ndiri kushanda kushingirira kuti mangwana ndigobudirira vavengi teza kunditsikirira hanzi manyora ubudirire ndiri kushanda kushingirira kuti mangwana ndigobudirira vavengi teza kunditsikirira hanzi manyora ubudirire ndiri kushanda kufaitira muka kuzama kumiramira ndiri mudiki handisi muhombe namo yandisvidza kumahombekombe mwoyo yawe nemakwati kunge kamba ndivana judhasi vachandiramba vanofara ndichishamba pistem nada ndazviramba negodo rawo mbiri yasvika juma ndasimbiswa nevatorwa nehama hanzi mupana uyu akauma aita bhege ndeaita chikwama vakandimako ndiburidzira mapanga ndaivaona kubva pakutanga vane skiri rechidingadinga nchavatsenga sechibage chekukanga